tamtam tokumeze kunge bubblegum vaipa wako uyo muganiso anoti munhu iwe mwana wehure iye achiketisa kwamatute kushura ndikati chirega inini ndimutsure nekuti pandiri inini hapapfure saka vakapera kutarava vakabuda kutarava vari kurara nenzarava vachinyemberana kuti matarava vakapera kutarava vakabuda kutarava vari kurara nenzarava vachinyemberana kuti matarava vaituka matara ndosaka pari zvino vaku rara nenzara idzwa vavaifurirwa vaiti vakangwara kunyanyira kapita pamwe nemota adhadza so ukakaona mugomo katika mboi uri usiku maneru ngatika murohi kushata pachiso ngatichibhoi vamwe vachotiku vaketa ayo makekebe vakapera kutarava vakabuda kutarava vari kurara nenzarava vachinyemberana kuti matarava vakapera kutarava vakabuda kutarava vari kurara nenzarava vachinyemberana mai vakaisaskam baba vakoivhurukom ngomadza kwaikondomu iwe uri tamtam tokumeze kunge bubblegum vaipa wako uyo muganiso anoti munhu iwe mwana wehure iye achiketisa kwamatute kushura ndikati chirega inini ndimutsure nekuti pandiri inini hapapfure saka vakapera kutarava vakabuda kutarava vari kurara nenzarava vachinyemberana kuti matarava vakapera kutarava vakabuda kutarava vari kurara nenzarava vachinyemberana kuti matarava vaituka matara ndosaka pari zvino vaku rara nenzara inzwa vavaifurirwa vaiti vakangwara kunyanyira kapita pamwe nemota adhadza so ukakaona mugomo katika boi uri usiku maneru ngatika murohi kushata pachiso ngatichibhoi vamwe vachotiku vaketa ayo makehede